zvakare patinofarira maimufundisi Mpunga vari pakati pedu, tisvike patinowafarira muimba yaMwari muzita raJesu. Haleluya! Tinotenda Mwari wamasimba ose. Tingava nazvedu pekugara kwenguva diki, panichazokusimudzai manje muzita raJesu. Ameni. Mwari kumusoro kudenga vachikudzwa. Zuva rekutanga vanga vari panzvimbo ino, chingosimudza ruoko uri panzvimbo uri ipapo. Vanga varipo first day, dzikisai maoko. Vanga varipo second day, chingosimudza ruoko muri ipapo. Thank you very much, dzikisai. Vanga varipo third day, chingosimudza ruoko uri ipapo muzita raJesu. Haleluya! Ndondisvike pandinongokumbira zvakare vanga vasipo nezuro vauya zvakare mukati mezuva ranhasi, chingosimudza ruoko uri ipapo muzita raJesu. Haleluya! Tinotenda nemaoko ari kusimuka. Mwari kumusoro kudenga vakuitire zvakanaka, hamuna kurasika. Mauya kurevival yakanzi inducing your breakthrough muzita raJesu. Amen. Pananga ndakagara apa panga pachitaurwa namai mufundisi pamusoro pechinhu chinonzi inducing. Ndazofunga pamberi pacho ndikati inducing ikaramba pane inonzi operation muzita raJesu. Haleluya! Pakaita anonga aramba inducing, munana unonga aramba pakuindusa. Ndiri kutenda kuti mweya mutsvene achatipa nyasha dzekuoperata. Tichapinda muspiritual theater panapo. Pane vamwe iwe chatuda ndechekuti ubate munana wako chete muzita raJesu. Ameni. Ipa uri kuinijuswa, pain yauri kupiwa ndenguva pfupi but mufaro uchanga uriwe mazuva ose uchiona chinhu chako chavaka operaterwa kana chakainjusirwa chiri paruoko rwako. Totisvike patinongofarira Mwari wamasimba ose pasevhisi yanhasi muzita raJesu. Haleluya! Praise God. Mwari kumusoro kudenga vakudzwe. Mwari wenyasha zhinji wasimudzirwe muzita raJesu. Ameni. Panguva ino ndoda kundisvike pandinoshedza anoverenga Bhaibheri shoko raMwari auye kuno akabata pabhuku raprofeti Ezekiel chapter 47. Prophet Ezekiel chapter 47. Mubve nayo pavhesi ya 1 kusvika pandichazokuti mirai. Mubve nayo pavhesi ya 1 kusvika pandichazoti zvakwana. Ndichaverenga shoko raMwari kubva mubhuku raEzekiel 47 ndichibva nayo pavhesi ya 1. Mungaverenga zvakare nemusoro wenyaya kana uripo. Alright, the river from the temple. Verengai zvenyu. Zvino akandidzosera kumukova weimba. Ndikaona mvura zhinji ichibuda pasi pechikumbaridzo cheimba kurutivi rwamabvazuva. Nokuti imba yakanga yakatarira kurutivi rwamabvazuva nechemberi kwayo. Mvura yakayerera ichibva nachapasi kurutivi rworudyi rweimba, kurutivi rwezasi rwearitari. Zvino akandibudisa nenzira yesuo rokurutivi rwokumusoro, akapota neni nenzira yokunze kusvikira kusuo rokunze, nenzira yesuo rakanga rakatarira kurutivi rwezasi. Zvino tarira, mvura zhinji yakanga ichibuda kurutivi rworudyi. Zvino murume uyo wakati achibudikira kurutivi rwamabvazuva ano ronzi muruoko rwake, akayera mamita ane chiuru chimwe, akandiyambusa nomumvura. Mvura ikasvikira kuzviziso zvamakumbo. Zvino akayerazve mamita ane chiuru chimwe, akandiyambutsa nomumvura. Mvura ikasvikira kumabvi. Akayerazve mamita ane chiuru chimwe, akandiyambusa nomumvura. Mvura ikasvikira kuchiuno. Shure kwaizvozvo akayera mamita ane chiuru chimwe. Zvino rwakanga rwava rwizi rwandakakoniwa kuyambuka, nokuti mvura yakanga yakwirira, yava mvura mungashambira munhu, ruri rwizi rusingabviri kuyambukwa. Akati kwandiri,
mwanakomana womunhu, waona chinhu ichi here? Zvino akaenda neni akandidzosera kumhenderekedzo yorwizi. Ndakati ndadzoka, ndikaona pamhenderekedzo yorwizi miti mizhinji kwazvo uno nemhiri. Zvino akati kwandiri, mvura iyi zhinji inobuda ichienda kunyika iri kumabvazuva, ichayerera kusvika kuArabha, ndokuenda kurutivi rwegungwa. Zvino ichanodira mugungwa kuti mvura iporeswe. Zvino zvipenyu zvose zvinofaka nyika pose panosvika nzizi idzi mbiri zvichararama. Hove zhinji kwazvo dzichavapo, nokuti mvura iyi yakasvikako. Mvura yose ichaporeswa, uye zvose zvichararama pose panosvika rwizi. Vateyi vehove vachamirapo kubva Engedi kusvikira Enegiraimi, vachateyapo utava. Hove dzichavapo dzakafanana nehove dzegungwa guru namarudzi adzo, dziri zhinji kwazvo. Asi pana matope napana machakwi hapangaporeswi, acharegererwa munyu. Parwizi pamhenderekedzo dzarwo uno nemhiri pachamera miti yamarudzi ose inodyiwa, isingaomi mashizha ayo, uye isingashayiwe zvibereko zvayo. Ichabereka zvibereko zvitsva mwedzi mumwe nomumwe, nokuti mvura yarwo inobuda panzvimbo tsvene. Michero yayo ichava zvokudya, namashizha ayo achaporeswa. Thank you very much. Tisvike patinowafarira nekuverenga Bhaibheri kwakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Tichipedza sevhisi ino, takataura nezuro tikati tiri kuzonamatira vanhu. Pane vari kuzorangarirwa naShe. Kana wauya mukati meimba ino nekurevesa wakagadzirira kuti handisi kuzodzoka ndakadaro, chingosimudza ruoko pamberi paMwari wako, chingosimudza ruoko pamberi paJehovha. Tinotenda Mwari panguva dzemanheru ano. Paivhangeri yanda pamusoro shoko yekuti living waters muzita raJesu. Amen. Pataverengesa Bhaibheri rataura zvakanaka. Ndaverengesa pakati rebei murume anonzi Ezekiel, one of the major prophets. Bhaibheri rinoti ari kuti iye zvino murume akanga aineni akanditora zvakare akandidzosa mutemberi nekuEast Gate kana kuti nekusuo rekumabvazuva. Zvino ndakati ndapinda mutemberi, semuprofita meso ake akamhanya paaritari. Aritari yatakatsanangura nezuro kuti inzvimbo inopisirwa zvipiriso, zvibayiro zvauya nevana vaMwari muimba yaMwari muzita raJesu. Amen. Zvino Ezekieri paari kumhanya kunoona aritari, meso ake ari kuona zvisina kujairika zvaasati aona. Bhaibheri rinoti ndakaona nekusaidhi rekumabvazuva rearitari pachidzutuka mvura ichiwerera kubva paaritari muzita raJesu. Amen. Zvinonzi ndaona mvura ichibva paaritari. Akanga aineni ndokuti chisiya mvura yakadaro ichiwerera, nditeere pane zvanoda kukurakidza. Bhaibheri rinoti akabuda panze petemberi, zvikanzi uya kuno utarise nekusaidhi rwedzasi. Zvinonzi ndakaona mvura iya yakabuda parutivi rwetemberi ichiwerera yakananga rutivi rwemabvazuva. Zvinonzi pandakaiona ichiwerera, handina kubatikana nezvakawanda, asi akanga ari bhizi kundirakidza, akanditi uya kuno. Ndakamuona abata ronzi muruoko rwake, ruri ronzi rwekuyeresa kana kuti iri tape measure. Zvinonzi akaera makubiti anokwana churu chimwe chete. Zvinonzi paandakateera apedza kumesha zvikanzi yambuka mwanakomana wemunhu.
Zvinonzi pandakayambuka ndakaona mvura ichipsika muzviziso zvegumbo. Asina kuudzwa zvazviri kuitirwa. Zvikanzi mira nechepapapa. Ndokuyera zvakare kechipiri. Zvikanzi yambuka ndokuyambuka. Mvura yakanga yamumavhi. Zvikanzi ngatidzike zvakare pa 1000 cubits. Zvikanzi ndakaona mvura pandakanzi yambuka yakanga yamuchunu. Pekupedzisira zvikanzi mvura yakanga isikachayambukiki nemunhu anofamba netsoka kunze kwekungava kutosambira. Muzita raJesu, haleluya. Ndakuti uone pikicha iyi ndisati ndaenda newe kure. Payakabuda paaritari yakanga iri shoma, but ichiwerera yakaramba ichiwedzera volume. Muzita raJesu, haleluya. Zvinonzi ndadaro haana kuzonditendera kuti ndiyambuke. Ini semuprofita Ezekieri ndakatarisa marutivi rwose emvura kana kuti erukowa. Ndakaona miti yakanga yomera. Mukubwaira kweziso pane miti yakanga yakutoonekwa. Ndava kwaiyerera mvura ichienda uku. Yakanga iri nzira yanga yakananga kurenje reArabia. Renje iri rakanga risina chakanga chiripo. But pose pakatanga kufamba nemvura, Ezekieri ari kuti pakatanga kumera miti. Miti iri yamerere iko yakanga isipo. Yasvikwa nemvura yaibva patemberi. Kwete patemberi chete, but mvura yaibva paaritari. Kwete paaritari chete, pakanga papisirwa zvipiriso zvevana vaIsraeri. Pana aneni here manheru ano aya? Mwana wamai reka ndikuudze chimwe chinhu. Pasevhisi yenhasi manheru atiri nhasi uno aya, pane mvura yatichatendera yatichakumbira Mwari ichawerera parenje yemwe munhu akanditarisa. Pane pakanga pakanzi hapana chinomera, but ndiri kuona pane zvegirini zvaakuonekwa. Pana anondinzwa here panapa? Pane akanga ari murenje remarriage, akanga akanzi hapana chinobatika, panauye kuwana nekuwanikwa. But ndiri kuprofita ndakamira pano nekuda kwemvura ichawerera kubva pachikumbaridzo chetemberi yaJehovha. Munhu waMwari, ndiri kuona michato gore rinouya, kwete yamuchateera Zimbabwe yevamwe, but yepano paRuta Port Assembly. Jehovha vachaita minanda, varekeze vabvunze vanhu, ko zvaitika sei? Unozotaura uchiti pane mvura yakandibata, ndakanga ndisina kufanira kushata, but pane mvura yandiwanawo. Pane mvura yawerera nemukati meimba yangu. Pana anondinzwa here manheru ano? Nezita raJesu Kristu weNazareta. Haleluya, haleluya. Bhaibheri inotaura zvakanaka rikati, ukatangarira aritari, Bhaibheri inoti paipiriswa zvipiriso zvemhuka. New Testament inoti but pane chipiriso chakazouya. Chipiriso chakanga chisina mhaka, anova iye Jesu Kristu weNazareta. Tikatarisa Jesu Kristu weNazareta paakaenda paKalvari, Bhaibheri inoti akabayiwa parutivi, pakabuda mvura neropa. Ndiri kutenda kuti Ezekieri paakaona aiprofita kuturikwa kwaJesu padanda, mvura yaakaona ichibuda paaritari ndiyo mvura yakabuda parutivi rwaJesu. Pakanga pachitengwa cheshi, kwete nesirivha kana ndarama, but takatengwa neropa regwayana. Pane akatengwa ari mukati meimba ino, wandiri kutenda kuti hausisiri wemashawi. Hakuna dhimoni ichaklema upenyu hwako. Ndawa wakatengwa kare. Pane ropa rakadeuka, akatengwa neakatenga. Hachina simba pamusoro peupenyu hwake. That's why Bhaibheri ichitaura zvakanaka rikati, hatisisu tinorarama, asi ndiJesu vanorarama, wakatengwa neropa rinodhura. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Zvikanzi neBhaibheri, pandakatarisa rwizi ruchierera, rwanga rwakananga kuDead Sea,
Dead Sea inzvimbo yanga isikaonekwi fish inoraramako nokuti yakanga iri salt water. But Ezekiel achiprofita anoti mvura payakasvika paDead Sea yakatanga kurapa mvura yegungwa, fishi dzakatanga kuoneka dzichipfakanyika. Pana anondizwa here pano? Pane vanhu mulaifi yavo wakanga wakanzi uri Dead Sea, hapana munhu aitarisira zvakanaka kubva kwauri. Vaiti kana vafunga zvakanaka waifonera vamwe vana baba mukuru, but ndine mumwe munhu akusimudzwa naJehovha pavacharonga matare emumusha. Pane Dead Sea rakusimudzwa, pane Dead Sea rakurangarirwa. Sisi warijoni ofonerei, hatingagari pakudya vasati wasvika, hatingagari dare vasati wasvika, nekuda kwemvura yakubata. Mwana wamai, mvura iyoyo kana yakubata, your life will never be the same again. There will be a shift upon your life. The devil is a liar and he is a loser. Kana ushindizwa maneruano, shout fire. Muzita raJesu. Bhaibheri rataura zvakanaka rikati fishi padzanga dzakupfakanyika zvikanzi nehowe huru dzakatanga kuwanika pagungwa rainzi Dead Sea. Zvikanzi howe huru padzakatanga kuwanikwa, tikavereka zvakanaka notaura zvakanaka rikati dzakafanana nedzepaGreat Sea kana kuti pagungwa guru. Muzita raJesu. Haleluya. Murume anonzi Ezekiel ari kuti pandakatarisa ndakaona mafishermen amira munhenderekedzo dzegungwa akabata maneti nezvirauro akutanga kuraura howe. But yesterday kana kuti gore rapfuura hapana imbofunga kuti paDead Sea pane hove. Vanhu vaenda kune mamwe magungwa. Mwana wamai, rega ndikuudze maneruano, pane vanhu vaimbokuignora vakafunga mabhizinesi avauya kumba kwako. But next year, mark my words my sister, vachakutsvaka kuzopatina newe nekonda wapane mvura yafamba pamusoro peupenyu hwako. Nyasha dzaJehovha ngadzikubati. Zvaitika sei? Pane waendesa chibayiro paaritari, kana chibayiro chapisirwa Jehovha vanodaira upenyu hwemunhu hoshanduka. Pana nene here pana hari kuti mfundisi, upenyu hwangu ranga riri gwenga, upenyu hwangu yanga iri Dead Sea, but mvura yanhasi ngaindinangarirewo. Mvura yanhasi ngaipfuure nekubasa kwangu, mvura yanhasi ngaipfuure nekuvana vangu, mvura yanhasi ngaibate utano hwangu. Kana paine anorwara, mvura yacho inoporesa. Kana paine anoremerwa, mvura yacho inorerusa. Kana paine akabatwa nemamhepo, toati zvose pashalaza nawo maneruano, pane ari kuzoregezwa nesimba yemvura, kwete yabva mumazime evanhu kana kuti evaprofita enhema, but mvura yabva mutemberi. Iyo kana yakubata, your life will never be the same again. Haleluya, haleluya. Jesu anotaura nemukazi weSamaria. Zvikanzi dai waiziva mvura yandira kukupa iwe, dai waiziva mvura inobuda mandiri, kana yakubata uchazoizvo nenyota zvachose. Muzita raJesu. Haleluya. Mauri muchabuda mvura menyu. Pana ari kutendera nene here maneruano aya, ari kuti mandiri hamufani kubuda mvura inovava, upenyu hwangu haufani kuvava. Pane vamwe vanhu vekuti hagari nemunhu 2 days unotovava, vanhu vanokutiza ndava upenyu hwako hunovava, but tauya kuzobvisa the sourness in your life, the sourness in your life. But Mwari ngavaise nyasha dzekudika. Pane vakabviswa pamberi pevanhu vaifana kuvayambuswa, mamhepo anosudurusa vanhu kure. Maneruano tiri kuzomaraira nezita raJesu. Vamwe havagari pamabasa, vamwe vanoti wakashanda basa ravo wadzingwa, but ndauyawo maneruano. Munhu
ngafile kuti ukabva mulife yake anonga atoita losi. Munhu ngafile kuti ukabva pamberi pake upenyu hwake hauendeki. Vana mai nana baba, pane vanhu vakamborambwa vari muno, vakadzingwa nevarume, makadadiwa nevanga vakakurorai, bati tauya kuzochinja nyaya. Ngavateere status yako, akakuramba ngaatsungudze musoro kuti ndakarasikirwa. Ndawapa nemvura yawerera palife yako. Tiri kuramba marombe paruta pose. Mwaka uno marombe house, mwaka uno marombe house. Ngaiwesheshi yakarongeka, paita mvura menyu yawerera. Kutungamirira rombe kunorwadza, rinokombolena nepasikakombolenwe. Kutungamirira munhu akachoboka kunorwadza, anopa maexcuse anorwadza. Bati Jehovha ngavashandure, marombe ngaambosimudzwa. Bhaibheri inotaura zvakanaka, Mwari ndiMwari vanosimudza marombe kubva muguruva wakadzikana machinda. Takuda marombe anosimudzwa naShe. Haleluya, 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 haleluya. Kana usinga wasimudzwa naJehovha, Mwari ngaawanze nyasha uwe muchinda ugone kugamuchira mamwe marombe achasimudzwa. Pana anondinzwa here panapa? Mulife ngambowanikwe munhu anoshiwa kuti dai ndiri baba ningi, dai ndiri ni iwewe. Mwari warangarira upenyu hwako, nyasha dzacho dziripo manheru ano. Kana paine akabhezha, ndakamira pano ndinobhezhenura. Kana paine akarowera mbambo pasi, ndakamira pano ndinozura. Kana paine akataura izwi, manheru ano ndinorivhesa. Ndakamira paaritari ino, ndinofumura uroyi hwakaroya. Ndinopedza simba zvikwambo zviri kusveta ropa rako. Vamwe vane maspiritual husbands, tinokurambanisai manheru ano. Tiri kuzonyora divorce letter, toisaina paaritari. Wakaipa achida asingade, ngariwe zuva rekubuda, ngariwe zuva rekuenda. You must march out from that cocoon of yours. Nezita raJesu, zimwe ngetani dzichadambuka, mamwe masuo achazarurwa. Haleluya, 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 haleluya. Varoyi vane musikanzwa, vanorovera fodya pasi, vamwe vanopwanya mazai pamharadzano, vamwe vachisunga pfundo dzavo, vakazviita. Bhaibheri rikati makafunga kuti ndakafanana nemi, vakazviita. Jehovha akaramba anyerere. But this is the day of revenge. In the name of Jesus, tiri kuzoseta hondo panyika yemweya. Bhaibheri inotati ine nyama neropa, but ine vabati vane simba. Takamira pano mwana mudhara. As long we are in the spiritual realm, distance is not a barrier. Tinosvika kumusha kwako, kwamukarakate, usumba maramba kufunga. Nezita raJesu, tinorivhesa zvakataurwa palife yako, zvakadeketerwa uri mwana. Nezita raJesu, patezo iselaya. Palalelere wala. Pana mseya mwakantarisa, anotoziva kuti kwandakabva kuna kumira mushe. Kune vanoshanja, kune vanoshinwa. Regedza kugarisika, regedza kupfunya chisero. Ndava pane hondo iri kutokutera. Hondo iyoyo mwana wamudhara haina basa nepassport, inokrosa bhodha rakacheka nyika, ichiteera Georgina nekuda kweropa. But kana yauya kuno, yauya kwakarongwa kare. We put a barrier and a hedge around your life in the name of Jesus. Moto wa Jehovha ngaukulokete, pasha iwe mamhepo anotonga. Nezita raJesu, ya muzita raJesu. Haleluya. Pana anotenderana newe, pana anotenderana newe. Our God is a heavenly war strategist. Pati kutotaura kudai pane hondo dziri kutorongwa,
pane hondo dziri kutorwiwa. Ungasadziona pati madhimoni ari muno akutoziona. Ndakambotaura ndikati mutendi unoshinwa wewe unotangirwa kuona uwepo hwaMwari nedhimoni. Mwe munhu atobvunza kuti Mwari wacho ari kupi. Tikarayira mhepo yamweya kutende kuti ifambe, ndipo unozotenda kuti Mwari ari pano. Waona dhimoni rachema pandiri kuti iwe wakagara ipapo, batirana neni mwana wamudhara. Your life is going to change. Your life is going to change. Zvichava nhoroondo kana wasimudzwa naJehovha. Zvichava nhoroondo. Taitomborozhawo uchasimbisa vamwe vari kuuya. Taitombofambawo netsoka uchasimudza marombe ari kusimuka. Taitombokweretawo uchasimudza uchasimbisa vari kukwereta. Nezita raJesu dambudziko rataita tiri kushaya wakaendako. Haleluya. Bhaibheri inotaura zvakanaka rikati vana vaIsraeri vapiwa promisi naMwari zvikazi tiri kuzokurosa kuenda kuKenani, but Moses ari kuti hazvitenderwe kuti tikrose Kenani tisina kubvira tamboiona. Bhaibheri inoti vakasvikapo vakapisha matende vakati ngatishiedzei varume vane 12 muzita raJesu. Haleluya. Muri kunzwa here ndautaura pai? Ngatishiedzei varume 12 from each tribe of Israel. Vashiedza varume 12 zvasvika kukutumai kuKenani munotionera nzvimbo yatiri kuenda. Pana nene here pana muzita raJesu. Haleluya. Pari zvinonzi varume 12 vamira. Pane rumwe rudzi rwakabviswa runova rudzi rwaRevhi muzita raJesu. Amen. Ndokubva ndazvibvunza kuti Revhi neyabviswa pavanhu 12 vaifana kuenda kuchizoenda 11 Revhi abvisirwei. Ndobva zvanzi Revhi abviswa nekuti Revhi haitenderwa kuita zveminda. Revhi aifana kugara patemberi achishanda ari patemberi, but mamwe marudzi ese ari 11 ndimi unofana kuenda kunoona minda. Revhi osara achinamata, imi munofamba zvakanaka muchisora, but kana mabva nemizambiringa Revhi ndiye anofana kuravira ozwa kuti mizambiringa yekwatiri kuenda iri sei. Pana anondinzwa here panapa? Mwana wamudhara rega ndikuze, pamwe pacho regedzai kufara kuti Revhi ari kungwavha zvichifamba, pamwe pacho uri kubvisirwa ropafadzo. Ndawa Revhi aifana kugara patemberi achinamatira nyaya dzako. Iwe wambopinda muKenani wonotionera wodzoka nemapundo emazambiringa. Revhi oravira akagara oti mwanangu Judha enda kwakanaka, mburi yaBhenjamini enda kwakanaka. Revhi akangogara chete. Revhi haana kutenderwa kupinda musango, akanzi gara uri patende rekusangana. Haleluya. Pana anondinzwa here pano? Ndiri kutenda kuti Moses ari kuti hatingaendi kwatisikazivi, saka tiri kutuma varume endai munotionera nzvimbo iyo muzita raJesu. Haleluya. Pamwe pacho muupenyu kana uda kuexperience a new season and a new life unofana kumboenda wombosora nzvimbo yauri kutarisa. Pana anondinzwa here pana? Pana anondinzwa here pana? Ndiri kuti kudii even ukafunga kuenda kushopping yeChristmas chimbobvawo chimboregedza kupinda mpepo, chimboregedza kupinda mumashopu mamwe akadzikira. Ndawa une upenyu hwauri kutarisira chimboenda unosora. Imo mune mashopu anodhura. Kuri kuZimbabwe chimbopinda muna na4 May mune masusu ema900 US. Kunyangwe ichidhura hazina kutenda unotenga, tatenda unosora unoona. Kana even ukatorwa foto uinayo, chatiri kuda information yekuti zviriko. Tine vanhu vakabviswa ndangariro dzekuenda mberi. Anotozviti akaona shopu yakanzi Edgar haapindi, akaona yakaya inotengesa hembe dzinodhura haapinde, anomhanya kune yakashipa. Ngati mweya uyoyo ngakurekeze. Ndawa kwauri kuenda kunofana kumbosorwa. Chimboenda umboona nzvimbo iyoyo woona kuti kuri sei. Ndinowa ndiri kubatsira here bana? Ndinowa ndiri kubatsira here bana? Kana zvichibvira urizoti wakuda muchato but mukomana haapo to register pamberi paMwari kuti muchato ndiri kuda, pinda mushopu inotengeswa magauni. Munene vasika
emboendai kumamanikiwa nemapedikiwa mumbogadzirwa nzara zokweshwa wopinda munotengeswa magauni wakarembedza nzara dzako iyo mundangaro dzako ekutadzira mari zvauri kuda pamberi paMwari wosvika wobvunza muzita raJesu haleluya ko gauni ro imari vanokuudza price yekutenga nekuhaya iyo chimboti ndiri kuda yekuhaya womboti chimbopinda indibwedza ndoti ndinokwana here wopinda imomo wapa foni asi kana chimbonitora ifoni ndoda kutumira bhe wangu amboone kuti zvakaita sei muzita raJesu haleluya pana anondinzwa here pano uri kushepa ndangaro yakwauri kuenda taramba vanhu vanozvisungirira pasi nezita raJesu kana watorwa uine gauni iroro status haichatsvi extra cost chingokanda patext woti naJehovha a new season behold I've grabbed it nezita raJesu kutora mazambiringa kuKenani hazvirevi kuti watopinda uri kuenda nawo pana Levi wopasisa kuti ngazviende ndinanondinzwa here pana haleluya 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 Mwari wakumusoro kudenga ngakuitire zvakanaka tine mvura iri kuzoverera paupenyu hweumwe munhu but haisi kuzokusiya wakadaro. Your life is going to change in the name of Jesus. Kana uri musikana kurorwa kwanesa muri tete zvanesa kana riri basa zvanesa today is the day in the name of Jesus, a day of agreement between you and your God. Zvinofamba nezita raJesu. Pana nenere vana kana ubatira ndechine simuzaro kwa pamberi paMwari kana uchiti mvura ngaiwerere pamusoro peupenyu wangu. Just raise up your hands before the Lord. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Mvura menyu kana ichinge yawerera mwana wamudhara haikusiyiwa kadaro. Pane mvura yakatombowerera pekutanga. That's why uri pauri ipapo. Dai isina kuwerera ngwadai usiri kunzvimbo ino. Vamwe vacho mungadai muri mafudza mombe kumusha. But pane mvura yakatombosembula ikawerera panyama yako. Ukashanduka wazvauri nhasi. But mvura iyoyo iri kuzowerera zvakare pamusoro pelife yako. Bhaibheri inotaura rochiri tinobva pane kumwe kubwinya. From one level to another utoneka kubwinya kauinako but pazuva ranhasi iri kuwedzerwa mwenje nezita raJesu Kristu weNazareta. Laiti rawaiprodusa raiafekta imba yako chete but taakuda vanhu vane zodzo. Ezodzo rinoafekta laini rese. Uchipfuura ng'anhu ngavazive. Hamuvazive here ndivo vanogarapo. Taakuda mbiri inosheka manations kana yabva muraini maunogara. Taakudawo mbiri inosheka pachechi pano vachiona mota yapakapo kavati ndeyasister ningi. Zikamwa nezvinhu zvine musoro kwete kuzikamwa newivi wani kwete kuzikamwa nehairstyle wani but chimbozikamwa nezvine musoro. Mvura yaverera panyama yako nezita raJesu. Zvinogonekwa chete kana mvura yaverera panyama yako. Let the living waters flow over your soul. Izwa muimbi in every situation, not a specific situation, every situation. Kana chiti every situation tiri kunotangira nepapleti yauri kudyira. Chikafu chauri kudya ngachirongeke. In every situation fridge yako ngairongeke. In every situation wallet yako ngairongeke. In every situation zvaunobata nemaoko ngazviendeke. Ndiri kutodeclare so ari kutenda tichapedzera pamberi apa. Newallet yako ngaioneke kuti ina mudhara nezita raJesu Kristu weNazareta. In every situation nestep yako ngaibatwe namudhara. In every situation mind yako ngaibatwe namudhara. In every situation kuba
kubasa kwako ngakubatwe namudhara. In every situation zvauronga ngazvibatwe nemvura. Pane vane zvavari kuronga mvura ikaverera zvinogonekwa nezita raJesu. Haleluya. Ezekiel anotaura pandakaona, ndakaona miti ichimera musaiti memvura. Zvikanzi yaibereka zvibereko zvayo nenguva. Uzari muno paya munhu ari pedyo newe kuti zvibereko zvayo nenguva. Taunamatira nyasha dzezvibereko zvinoberekwa nenguva. Zvibereko zvinouya pazvinofanira kubudira. Pana ari kundinzwa here pana? Kana chitora ndudi pauri kuwana mari ngaiwanikwe. Pauri kuda mari ipapo ngaiwanikwe. Zvibereko zvinouya nenguva. Pari kudiwa njere ngaziwanikwe. Zvibereko zvinoberekwa nenguva. Pari kudiwa basa ngaiwanikwe. Zvibereko zvinoberekwa nenguva. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Tiri kuramba nguva yauchashayiwa. But mind you, my brother, my sister, zvatiri kutaura zviri kubva paaritari. Aendesa chibayiro paaritari. Your life will never be the same again. Mvura ngaiende kuupenyu hwako. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Zvibereko nenguva. Muzita raJesu. Haleluya. Vakagara pauri ipapo ndibesere kuparidza. Ndida kuti ufambe nendangaro dzako. Umboende kumushako wakabva. Ikoko unogara uchirota, ikoko zvinhu zvotadza kufamba. Uende sendangaro dzako mukisheni yehuswa yawakakurira. Imomo nezita raJesu Kristu. Kana paine izwi rinokudana kuti udzoke kumusha, tiri kurisilence manirwana nezita raJesu. Tiri kurisilence manirwana nezita raJesu. Vamwe vane zvikwambo zvakachererwa kumatanga. Ndari tiri kusilence mweya yezvikwambo nezita raJesu. Tiri kusilence mweya yezvikwambo nezita raJesu. Nditori pano so ndiri kutodena izvozvizvi. Tiri kusilence mhepo dzezvikwambo nezita raJesu. Tiri kusilence mweya yehuroyi nezita raJesu. Tiri kufumura varoyi weZimbabwe nezita raJesu. Mweya yesatanism yeSouth Africa nezita raJesu. Ngairegedze vana vevanhu. Kunyangwe mweya uramba uchikudhonzera mumukuku, tiri kuurayira nezita raJesu. Zvimwe zvinhu ndezvesizeni yambukawo. Ndawatanga takabata new season gore rino. New season mwana wamudhara ngaishandure upenyu hwako. Kana takambenge tiri mushando, new season ngaioneke kuti pane patari. Chimbobheja mwana wamudhara. Ndiri kutenda kuti manje chapana maenvelope. But paenvelope pako namata. Woti mweya wemumukuku handichakuda. Mweya wemuhwani room handichakuda. Mwari kusvika rini zvinhu zvese zviri muhwani room. Reverera pauri kuendesa envelope yako. Woti mweya uyu baba ngaupere. Pandiri kuendesa paaritari ngazvisare. Muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Ndina ndiri kutotaura naye izvozvizvi. Ndati pauri kubvisa chipo chako kana kuti appreciation yako, taura manzwi uchichema pamberi paJehovha. This nonsense must stop. In the name of Jesus. This nonsense must stop. In the name of Jesus. Zvimwe zvacho zvinotoda nharo. Hazviri chimisisi mumba maMwari. Pana anondizwa here panapa. Bhaibheri rinoti Bhatimiasi achichema akati, mwanakomana waDhavhidhi ndizwirewo nyasha. Akanga asina meso ndiBhatimiyo, but wakanga aine meso akanyaradza zvikadzi rutitira ruzha. Wana baba muri kundinyaradza but muri kuona. Wana baba muri kundinyaradza but muri zenyu muri kuzitarisa. Muri kundinyaradza but muri kufita muri zenyu. Dai mambo ndisiya ndaenda pamberi paMwari. Ndauye kunamata ndenunga munhu mwana wamudhara. Naye kunamata ndeyako nenhamo yako. Tiori kuziva type yemubhedha wauri kurarira. Wari pasaiti newe hauzivi paari kurarira. Flashback my sister. Ona pawabuda. Ipo ngakupe shungu kuti Jehovha mwanakomana waDhavhidhi nyasha ngaziwatswe. Wanapita
akati nyara uri kuonerera. Peter uri kuninyararidza but asina meso ndini. Muzita raJesu. Haleluya. Tiri kumboona vane nharo. Ndava pese pane progress, pane mweya unovharidzira. Auruzwa zvandiri kutaura here. Pese pane breakthrough yako pane mweya unovhara. Pana anonzi breakthrough barriers, breakthrough blockers. And anouya neinformation inenge iri nani inobatika. Anobloka breakthrough yako ane mafekisi anobatika. But ndauya manheru ano pamberi pako iko zvinezvi. Ndiri kuti kunyangwe vanhu vakataura, vakada kukunyaradza, ita kuti handinyarari kusvika ndaona, ita kuti handinyarari kusvika meso asvinudzwa. Nhamo yekufamba ndichidhumira ndinoiziva, nhamo yekufamba ndichibondera ndinoiziva. Handinyarari kana ndaona pamberi paJesu. Ndakanzwa nezvemurume uyu anoporesa. Ndiri kuuya pano umwe munhu manheru ano akadiscouraged kubvisa even appreciation yemunhu ari muchechi muno. Pandiri kutiregedza kuteerera ndeye kwake. Ita kuti nhamo ndeyangu haisi yako. Ndinoziva wandiri kudanizira. Upenyu hwangu ngaushanduke. Muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Amen. Varipo vanodzivisa, but anodzivisa haasi wekumba kwako. Ndira kuti ushepe ndangariro dzako. Uziva kuti nyaya yangu ndeyangu, yaningi ndeyaningi. Rega kuseterwa pesi neumwe munhu, but ita pesi inoenderana nelife yako. Ndakambotaura ndikati mukadzi aibuda ropa, akaziva kuti ndikaenda kuna muvhangeri Peter uye ndikuziva kuti hazvitenderwe kubata Jesu uri pamazuva ako. Haufaniri kunobata Jesu. But murandakadzi akati protocol no. Regai ndiende pandiri kuda nonobata mupendero wenguo. Ndo vanhu vane jambanja vandiri kuda manheru ano. Ipapo ndo pachafamba nemvura ipapo. Pana anonzi mabarrier breakers. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Satana ndo respecta munhu ane nharo. Haleluya. Haleluya. Pana nenere bana. Pana nenere bana. Manheru ano pana ari kuzoyambuka. Kana uchitembera nesimbi dzaroko pamberi paJehovha. Pana ari kuzoyambutswa nashe manheru ano. Kunyango vakakiya nekiye makore akare kare. Vakarasa chinokinurisa vakachirasa mugungwa rakadzika. Kana pasi pemapako emumakomandwera. But the manheru anoti naJesu ane master key. Havana upenyu hwavanotadza kuunlocka. Vane master pack code. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Ngavambokini life yako manheru ano aya. Bhaibheri inotaura ichitowana Peter vari muchirongo, vari pakati peusungwa. Vakangozva godi musharukwa apinda. Auya asadanwa muponesi wangu. Zimwe nguva anotopinda vakakusunga varipo. Vakabata cheni mboma vanadzo. But ndiJehovha vanorasisa vavengi. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Pana ari kuzobuda manheru ano. Hazvina basa kuti ari kukuroya achakatobata hakata. Zvichiri pakati pemakumbo. Tina Jehovha vanorongonora. Nezita raJesu. We break each and every barrier in Jesus' name. Zodambuka erengetani. Zodambuka erengetani. Vangani vakuti mfundisi takuda kubuda. Vangani vari kuti mfundisi mhepo ingauye mumba mangu. Vangani vari kuti mvura ingaiverere mumba mangu. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Pamaminetsa ari kuteera pane ari kuzorangarirwa. Pane wakaipa ari kuzoita losi manheru ano. Vaita mari nekushoboka kwako. Tiri kuzovaitisa losi manheru ano. Nezita raJesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Muzita raJesu. Amen. Hazvina basa kuti vane zvidhori zvavakagadzira. Tinova mukomana wandakambonamatira akanga akagadzirirwa chidhori chakanga chakamonwa neuswa nemapepa mapurasitiki ndo vachapiwa zita rake. Vaiti vakamuona achida kuenda kunojoina polisi, aida kuenda kupolisi, zvinonzi wainobaya chidhori woti hakuna kwaanoenda. Aingotemwa nemusoro achibuda kuenda kumainterview. Hapana chaifamba pamusoro pomukomana. But rakati rimwe zuva mweya mutsvene aburuka nesimba.
akadhivhesa mhiko dzanga dzakaiswa pachidhori. Kana paine chidhori chakarevererwa zita rako chiri kubayiwa manheru ega ega kuti hakuna kwaanoenda, manheru anotiri kuti kune kwaanoenda nezita raJesu Kristu weNazareta. Vamwe munobayiwa nemabayo pasaidi, bali tina Jehovha vanorivhesa. Vamwe vacho munonzwa kuzarirwa, bali tina Jehovha vanorivhesa. Vamwe mune mitezo inorwadza, manheru ano naJehovha tinorivhesa. Nezita raJesu tinotungidza moto pamaaritari evakaipa, tinorekedzera moto waMweya Mutsvene. Manheru ano kwete mangwana. In the name of Jesus, in the name of Jesus, nezita raJesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Zvishoma nezvishoma, tembiricha yacho iri kutokwira, ndiri kuinzwa iri kutokwira, ndiri kutoinzwa iri kuwedzera, ndiri kutoinzwa iri kuwedzera. Pane tuchembere twakutokwenya, turi kumusha kwawakabva, twakutobatwa negwirikwiti nekuda kwesimba nemoto waMweya Mutsvene. Pane muchembere akuzozwa nyongo nesimba nemoto waMweya Mutsvene. Distance is not a barrier. In the name of Jesus, takanira pano manheru ano, ndiri kuenda kumapako anoera, ndiri kupinda pahari dzine ropa dzakarevererwa zita rako, ndiri kuzvipwanya manheru ano. Kana paine pfundo dzakasungwa, ndiri kutaura moto waMweya Mutsvene nezita raJesu. The devil is a liar and he is a loser. Vanoitwa vakazi nezvikwambo, pane mweya wezvidhodha mudhara, ndiri kurekedzera moto nezita raJesu. Mweya wezvikwambo, mweya wemaspiritual husbands, mweya wekushoboka, manheru ano kwete mangwana, moto waMweya Mutsvene pawakamira ipapo. Shout fire. Ratakadebai Daleta Manjai. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Pane vamwe vane maoko akareverwa kuti abati zvinoendeka, maoko iwayo masimudze mudenga. Mweya Mutsvene akukwazise zvakatukwa pamaoko ako. Tiri kutaura moto waMweya Mutsvene, tiri kutaura moto waMweya Mutsvene, tiri kutaura moto waMweya Mutsvene. The devil is a liar. Talata kabada daleta manjai aneina mandoje bai. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Tanga kutona matauri pauri papo, mepo yasho yatoa mukati meimba ino. Tanga kuna matauri pauri papo, mepo ya Mweya Mutsvene ya mukati meimba ino. Maashazi be alert, pane vakutorangarirwa moto waMweya Mutsvene. Manheru ano kwete mangwana, rekedzwa nezita raJesu. Let the living waters flow right now. Let the living waters flow right now. Ona mvura yeupenyu iyo yakushandura mhandara, yakushandura vasikarorwe nezita raJesu, nezita raJesu. Tinoguma munyika dzemweya, tinodzirisa maaritari evakaipa. Ratakapatatamanda. Rabakaushanda. Pray. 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 Pray.
Holy Ghost fire. Moto. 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 Zitaraje. Moto. Zitaraje. Moto. Zitaraje. Moto. Zitaraje. Pray. Bakauzuma. Ritereke ushia manara bakauzana. Pray. Pane zvirikutoitika. Pane zvirikuitika. Nezita raJesu. Mvura yataurwa pano. Yaiti pese payasvika. Paitanga kumera zvibereko. Nezita raJesu. Kana wakanzi hauna chaunobata chinoendeka. Kwete maneruano. Fire of the Holy Ghost. Holy Ghost fire. Talataka papa. Yataka papa. Ayo ausoki wakadaro. Ausi kuzodzoka wakadaro. Kunyangwe uri kubheki kwesheshi. Nepo yacho inosvika ikoko. Kunyangwe uri kubheki kwesheshi. Nepo yacho inosvika ikoko. Vane zita rakashurikizwa. Azvita akaremerwa kumashari. Maneruano zviri kuzopera. Mweya wemunyama. Maneruano zviri kuzopera. Pane wakadzikira munyama palaifi yako. Pese pawasvika hapana nokufarira. Tati maneruano zviri kuzopera. Nezita raJesu. Just pray. Temperature ishishe. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Atorangarirwa. Nezita raJesu. Thank you, my Father. Thank you, my God. In Jesus' name. In Jesus' name. Ndikukumbira. Vari kuti mfundisi mvura ndiri kuida pamukati meupenyu wangu. Just take another step. Uye pamberi apa. Vari kuti mfundisi mvura tiri kuida. Just take another step. Uye pamberi apa. Simudza ruoko rwako pamberi paMwari. Uye wakaperera pamberi paJehovha. Don't worry. Pane nyaya dziri kuzotambwa panapa. Pane mhaka dziri kuzotambwa panapa. Nezita raJesu Kristu weNazareta.